Zwana ndinonzwa kurwadziwa zvikuru nasekuru wangu. Sekuru ndimai zvese ipapo. He's not sekuru chete, he's an inventor, a singer. Wato inventa latest drone yemunomu Zimbabwe ndo latest munomu yainventa nemwana wevhu muno Zimbabwe. Sekuru mamune muono chatarisira kuti muono wenyu iwoyu unge uspreada kwese nemuono kuti zvinhu zvese zvinge zvifamba. Sekuru mama zororai murume. nenguva yedu sevanhu vatema tatendera kuti mutumbi unge wadzikiswa, then mamwe maprograms ese tinozoaita hedu, asi mutumbi wadzikisa. Tinobuda misozi dzanano ungaiwe, tinobuda misozi dzanano ungaiwe, kana kanandorangarira mabasa mabasa epanyika kana ndorangarira mabasa epanyika inobuda misozi kana ndorangarira inobuda misozi kana ungaiwe, zangizaiwe, orumbizaiwe, onesunga ziruiwe, tinoda kupa ruremekedzo nevabati vebasa takwanisa kubata nguva. So neine nguva ndibatsire, nditendere vafundisi vedu nekereke inge ite take over this program, tisvike pakuradzika gamba redu, sekuru vedu, hama yedu, mai vedu. Kereke uyai henyu. Tinotenda Mwari zvikuru nomukana watasirwa kuti tinge tichiradzika Daniel Chingoma, ngairi hama yedu yatanga tiinayo tigere nayo. Regai nditore mukana unondisire kuna Yodha Makauzi vachatungamira urongwa hwose nekuradzika mufi. Tinotenda zvikuru. Mwoyo yedu yakanamatira mwiri uyu nokuti unotirangaridza mudikani wedu waigara mauri, asi inguo chete yasakara yakururwa nomudikani wedu. Naizvozvo tinouremekedza nokuda
chirangaridzo chomumwe wedu. Zvino tinoudzorera kwawakabva tichitarira nokutenda kushongedzwa kwomuviri wakakwana uri muna Kristu Jesu. Amen. Tinamati. Baba vedu vakatendeka nezita raJesu, tinonamata Ishe wekudenga tichieresa imba ino ichagara Ishe mudikani wedu wataigara naye. Tinotenda Ishe wekudenga kuti ndipapa paacharindira kuuya kwaJesu Kristu. Zvino tatenda Ishe wekudenga tanatsa musha uyu mazvita Mwari muzita raJesu Kristu. Amen. Amen. Tinokumbirawo vane ivhuriya vauye padhuze. Naizvozvo sezvakafadza Mwari wamasimba ose mukurongedza kuuchenjeri hwake kuti abvise mweya uyu wehama yedu wakafa munyika ino, zvino tinodzosera mwiri wake kuvhu tichiti ivhu kuivhu, dota kudota, guruva kuguruva. Regai tikumbirewo ukama vauya vaise ivhu. Tichitarisira kumuka kwevese nezuva rokupedzisira, uye tiine tariro youpenyu munyika inouya muna Ishe wedu Kristu Jesu, pakuuya kwake kwechipiri nokubwinya kukuru kunozotonga nyika. Nyika negungwa zvichabudisa vakafa vari mazviri.